My Titi, the reason why I called you here today is just to appreciate you. You know, we have been working together for a long time. You have been in our brand ambassador for a long time. But tangatisati tambonyatsokutendai. Nhasi tiri kuti the reason why ndakushedzai toda kukutendai tichikupai mota. Basa ramunoita pano pakawanda. Munotitira basa macustomers achaona maititi nebasa ramuri kutitira akawanda mufungi. Business redu kuti rive pariri nhasi because of you. So as a way of appreciation, we are giving you this car. Pese pamunenge makuita basa reglove muchingoshandisa mota iyoyi. We want to thank you, my Titi. Thank you very much. Basa ramuri kuita rakawanda zvingaiti. Thank you. We really appreciate you, my Titi. Thank you so much, Gloria. Sakureva kuti ndienda kungofamba neiyoyi. Iri kudzoka here. Aiwa, idzoke. Pai patinotendai kucustomer, handi yekucustomer tinoona kusystem iri kushanda here, solar iri kushanda here, boreholes iri kushanda here. Makutongopinda imomo. So hatisi kuti takushorai kana kuti tati hamuna mota. But what we are saying is pamusoro pedzaminadzo for basa redu shandisa iyo imota. Thank you so much. Saka chero ndikazosiya kamba ndoenda nayo. Munoenda nayo. Komune makusiya. Thank you so much, Gloria. Oh, I appreciate it. Thank you so much.